Naiwe muzukuru. Eh, ndipo kubvunza umwe mubvunzo uri simple. Kuti nezera rako iroro rawina iroro muzukuru. Uri kuwanikwa hausi kubva mun'anga, hausi kubva kumaprofita. Uchifambira murume wako. Kuti anzi ye ngandide. Ye ngave nganene hama dzake ade inini. At your age. At your age. Unoita zvinobasa pamwe wato kuma 40s, 50s. Kun'anga uri kudei kun'anga. Uri kudei kun'anga. Murume akakudza kuti murume kuti akude unofanira kuenda kun'anga uchitora zvipfeko zvako uchinopa una madzibaba uchitora hembe dzake uchinopa maprofita ndiani he mezera rako irodora winaro wapererwa wagumirwa hausisina zvimwe zvekuita ndo yoga option ya Sara yekuenda kun'anga kuenda kun'anga kuenda kumaprofita ndo zvoga zvausara nazvo chokwadi azviko muzukuru azviko Munu, zvigadzire pachako. Kana uchida kuenda kun'anga, tikurambidzi. Enda kun'anga, unosvika, unoti nhaiyo ambuya kana kuti asekuru. Ndipewo kamushonga wekuti ndidzore chi. Ndidzore chikiti changu. Nhaiyo asekuru, ndipewo kamushonga wekuti ndidziye. Kudziye muviri, muviri unofanira kudziya kuboila. Muviri ngauboile, kuitira kuti baba va geza. Geza nyatsoluka luka uchinyatsoluka luka. Izvo zvachitombodika nakuendera kun'anga izvozvo. Ungaendera kun'anga here? Kuti ndifana kugeza. Ndofana kunyatsoluka semukadzi. Unenge uchida kun'anga kunoitei? Unenge uchida kun'anga kunoitei? So vazukuruka zvimwe zvacho tisazvichembedza nezvinhu zvisina nebasa rese. Unonzwa mumwe achitaura zvimwe zvinhu zvokuti unoti nai Mwari muno yakarerwa iro. Hee, murume chero kazomudi mwana wamwe anongoenda chete. Hee, chero kazomudzorera, chero kazotimiriwa kudziye. Hee, anongoenda. My friend, unongoita varume 6 zvichienda zvakadaro. Unongoita varume 6 zvichienda zvakadaro. 1 year wacho iye anobuda achitombosiva kudzoka mba. Ndiyo tikutaura kuti miitire magoodies. Miitire zvinhu zvakanaka. Iye wacho anoenda iye achidzoka iye. Ukamuitira zvakanaka nyangwe achihura zvinenge achakurespekta anotoziva kutoti kumba kuna madam but kana usingade kuteerera nekuita zvinhu zvaunongochirayirwa uchiti nekuti chiro ndakamugonera chiro ndakamudhonzera chiro ndikadii chiro ndikadii chiro ndikadzisa muiri chiro ndikadii anongobuda akaenda amai mana muchangoitawo varume 8 20 makaenda muchizvariswa muchisiyiwa hazvina chiremerera hazvina kadhat guys musasimbisa nezvinhu zvisiko ladies musasimbisa nezvisiko